Izvi. Kona majuvheti kwakanaka here kungoti zii tichidya. Apa usi kudya. Inda. Majuvheti. Usanditsvaka bawazwa. Usatombonditsvaka hako bandapota hangu. Kuna tadzei kuti idya imosva. Kuti idya imosva wakadaro baba Juvheti chimbondisiyana neni ndakadaro ndapota. Chimbondisiya ndi breathe. Chiko. Baba Juvheti, iye zvino mwedzi wapera. Pay yako ndakaguma kuiona rini mbao. Pay slip yako chaiyo mumbao mundakaguma kuiona rini. Dzimwe nyaya dzaunotanga pakukasira ituyo. Iye zvino zvipfeko zvemukati chaizvo ndakazotokumurirwa natete Venenzi abva kuPretoria. Dai zvisi ndiri kufamba mukuma izvozvizvi. Iwe musoro chaiwo kuti ufunga kuti mukadzi wangu doro kwa musoro. Majuvheti. Ndoda mukadzi anoshandisa apa uzvinzwa. Iwe ndikakuti unoruka une nzara unoenda unoruka iwe. Imi munopashandisa here ipapo pacho. Unoenda unoruka here? Wamborana nenzara panapa. Chicha uri kushaya panapa. Kudini? Chicha uri kushaya pano wakamborana nenzara iwewe. Ndiri kudawo mabasic commodities ekuti ndishandisewo pachangu inini. Mafundamenta wangu ekuti ndikanga ndabudawo ndopfekawo zvandinoda. Iye zvinezvi ndakatozwa kuti kune mukoto wefish uko kuZim Fresh. Ende kune maprice ari affordable dzinobva Kariba, fresh from the Kariba. Iwe kaiwe. Uchandikonewa uzvinzwa. Kubva uchiya panapa mutemo wangu unoziva kuti handidi mukadzi anonditendera mberi. Chicha wakuita ichi. Alright. Nemazika ndino andoita inini munomu, muraini munomu. Handitika. Mukadzi wakondo owanika inze anotengesa hove. Nisengesa nevanhu inini. Kuzika inini mune. Hakuna muna. Ndine chi? Wati chi? Iye zvino zvakapinda mumusha muno mune. Iye zvino kubva zvandakarorwa. Wona zvingaka ndakabva wakanditora ndakatsukira. Iwe chanikonewa. Mbiri yako ndei? Chanikonewa. Iyo yaunzi mbiri yako ndodada naye ndei? Iwe ndazikamwa nevanhu mani munomu inini. Do you know ndikakudza kuti sisi Silvia vaya vaunoona vachipfura pa neRange Rover. Ifish idzo dziya. Zim Fresh itori brand rakakura rekuti vanhu vese vanotonohodha ikoko chero anyari masupermarket chero wane zvituck shop zvako vanhu vese vari kuhodha ikoko ende maprice awo akanaka zvekuti unokwanisa kuhodha ukatoita profit yepamusoro soro. Usada ndiramwe chikafu iwe wazvinzwa. Sisi Silvia vaoni nezimota ravo. Sisi Silvia vane murume vakarorwa. Vakarorwa here? Vane murume. Saka unotemba kuti vanofamba neRange Rover unoziva sei kuti ndezvehove chete. Ko kana vachitengesa hove nehove unoziva sei? Hai, wauda nditsvagira zvikomba panapa. Takavaona vachitanga. Unoenda navo here? Unovazivira here? Ini handina mukadzi wangu anotengesa hove pano. Kana uchida zvehove izvozvo chienda mumba kwenyu. Wazvinzwa? He. Kana uchida kufane kurohwa. Nanyaya. Ungafona chimbotaura. Ndisawirawo nyamatutsa. Pamuone images. Ndipenda here. Halo. Wakazodini kabebi kako kabuda nakune zero kaya kai. Ndakasara nchikutsvaka ndikakushaya. Ungadiko? Halo? Halo. Iri kuzika wa. Ndikukunzwa halo. Halo? Ndikukunzwa. Halo? Kuti wakazodini Halo? kaya. Halo? Halo? Halo. I think network. Zvacho. Sono Satan chaizvo. Satan. Wadi hapi Satan. Majuvheti right. Wanga uchiti hove kuKariba dzino. Vano right ako. Madam ndiko left. Saka hove dzacho vanenge vachi vano zvakaoma. Mabasa chete. Zvakaoma. Saka iwe ungaita kuti hove dziya vanobata